pane nhau yakashoka aiwa nyika yeZimbabwe, nyika yose yakapembera. Panapa pane headline rinobuda rishocking ratiri kunzwa kuti mukomana unonzi Sengezo Tshabangu panguva ino ari pama1. Aiwa tatoti timboiunza panapa aiwa pane vagari venyika yeZimbabwe kuti mumbonzwa nhau aiwa yaita kuti kunyange nemunhu ari chakasara uko aiwa apembera kunyange Sengezo Tshabangu asati amusangana naye. Sanambena masvika mudanyigwa pana mudobva wasubscribe like kuti on the bell kuti pina painda kanzi the general vakomana vanhu vachiposta nhau dzakanzi breaking Tshabangu vanyana nehendo yake at Sengezo Tshabangu has been poisoned by ZANU-PF after using him to retain a 2/3 majority in parliament. He is admitted in a hospital in Switzerland where he is on life support. ZANU inodya mazai ayo adolescents to be learned here. Panapa vakomana ava we are not sure about my whereabouts aSengezo Tshabangu. Noda kuti panguva ino akangoti zivi kunyange mahandles ake he is not posting, but mashoko aya vanhu vamboti aiwa sezvo muri mafambiro venhau chimbotinzwirai kuti aiwa ndechokwadi here uye kuti mukomana uyu zvii zvakakunyatsokuitika. Vanhu vanoti kudii pamusoro nemashoko ekuti aiwa Sengezo Tshabangu is poisoned. Nyika yese inoziva kuti Sengezo Tshabangu ndiye munhu akabvisa krimu yakanga yaiswa nevanhu munyika yeZimbabwe pamwechete nemuparliament. Vanhu vachiziva kuti aiwa nyika yedu yakuchizoproceda manje yakuchifamba kunyange zvavo vakakwanisa aiwa kubvisa aiwa Nelson Chamisa but marepresentatives ake akanga akandiwa muparliament. Panapa Sengezo Tshabangu vanhu vari kupembera vachinzwa this headline kuti mukomana has been poisoned. Putidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiriko ichi aiwa chiri kushoka vanhu vaida nyatso kuziva full information nemaway about kuti chingava chokwadi here ndizvo here ndevanhu havasi kana kutombo muwisha mawishes ari tomborifine people they are saying aiwa ngaaende dei akatofa dei akasangana nezvakati. Mutidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi aiwa pina comment section medu aiwa musangano subscribe or like turn on the bell icon.